Tinokudokesai mabuja kanaka tauya dzanyasi dzozuwa rochimakumi matatu mwedzi uno waNyamavhuvhu. Jobho Sikhala anga aenda pokare nyasi kuda kuti mhosva achida kuti agoakumbire kuti apuwe bhero, asi mutongi ikweyo abva andoti aiwaba palibe chachinja pazvinhu zvako, saka unoramba urimo mujeremo. Ipapa gonza achabenuka zuva rechigumi nonhatu mwedzi uri kuteerayu waGunyana. Regai tigoone kuti zvinezvi zviita sei. Iye Jobho Sikhala agonyorawo tsamba ari kujereko yaanyora nomanja yache chaiyo, ari kukumbira kuti vanhu varambe vachimutsigira. Akagobvunza kuti kohoko naye makereke ari kuita sekuti palibe chaari kuita kana kureketa nozvo kuitikazvi zvaari kuitiwazvi. Ipapa zvinotorwadza kutoti palibe kana chiri kuchinja, chero akanyora tsamba arikundoramba ari mujere. Vamwe vagotobvunzana kuti ko bato rache riri kurongei, riri kufungei, richagoda kudini kuti zvinhu zviite zviri nani, nekuti izvi zviribe kana chinhu chazviri kuunza. Nyasi zeki yabenutsa tsamba kubato roCCC ichigoti iyo zvayakareketa zvokuti mari dzokuti vanhu vapinde koita vanhu vada kupinda musarudzo dzakawanditsa. Wachagotanda waita akatomboka nyai komakomishina wose, wapedza ipapo wochizonyepa batori kuti zvii zvinenge zvichiitika. Pakaita kunyangariwa. Rekai tigoona kuti zvinenge zviita sei. Iro bato roCCC riri kuti zvaro riri kuramba rakaisa dziso ipapo kuti rione kuti zvichaburika chere kana kuti palibe chichaburika. Vanhu vari kufungidziwa kuti ndo ZANU-PF kwai wagoenda koparadza musangano ngono wadare weparamende wanga uri kuitirwa kuBulawayo kuSelborne pahotera. Ipapo kwai pahotera kwaita kuti chaita kuti waite kudari kuita kuti nyaya iri kurukuhwa ikweyo, iyo nyaya iyoyo mabhodhagesi ada kubenutsiwa kuti irambe iri yakadando. Ipapa vanhu vanga vari kutoreketa kuti zviri kudikana baizvi, nokuti izvezvi kutoreketa kuno watorinawo mabhesi awainayo paentumbane chaipo. Heno kuti zvichamboita sei, ticharamba hedu takaringa mapurisa alibe chaaita kana kusunga kana kunyepa kana kureketa zvazvo, palibe chatichaitika. Tinenge tichigokunyepai kana vachizoburitsa zvavanenge vaburitsazvo. Kureketa kuno tadoka tiri kutsvaka kuti Dr. Thokozani Kupe wakaisiwepi kana kuti zvakambotekaira sei, palibe kana munhu amboreketa kana kuburitsa kuti waripi, kana iwo mapurisa alibe chaareketa. Tiri kuramba tichivatsvaka kuti waripi tigoone kuti zvinenge zviri kutekaira sei. Kwai kuno mumwe wedu anogara kuNigeria anonzi Charles Choko kwai akatorwa nayo mabhanditi anoita zvokuba vanhu akapakata. Ipapa palibe agoziva kuti aisiwepi kana kuti zviri kumbodini. Kwai wakatorwa vari vairi, iye nomumwe wekuNigeria. Zviri kutorwadza ipapa kuti anga ari kurima ari kunzvimbo yoNigeria ikweyo. Ticharamba takaringa tichiisa munamato kumhuri yache kuti agoboyeke hui kukuwadziwa kana kutsakatisiwa. Idi pakaita kunyangariwa chaipo. Hurumende wagotinyepa kuti zuva ramangwana waMunangagwa kwai vanenge vari kuenda komaira bhodha zambuko reBeit Bridge riri kuwakiwa ri. Kwai wada kumaira kuti waone kuti zvaapapi zviri kutekaira zvinhu chere kana kuti zviri kudini. Tichange tichikunyepai zvinenge zvichiburikazvo patinenge tazvimba. Dzasi kuAfrica kuSouth Africa kwai kwaita kunyangariwa ipapa wosazi wanoita zvokutsvaka mari yehurumende wagobvumidziwa kuti wabate zvinhu nomari zvaSimon Rudland nekambani yache yoGold Leaf Tobacco. Kwai ipapa wanga vari kuita kupinza foja zvisiri pamutemo, zvaitoita kuti foja iite kuzara, ende wari kufungira kuti kambani iyi yaitofanira kuti ibhadhare mabhirioni 3 chaiwo mumari dzomutero kuhurumende. Rekai tigoringe tione kuti vachazviita sei. Iye Rudland agotoreketa kuti kwai achaita zvese zvaanokona kuti aratidze pachena kuti imhosva yacheba kuti midzanga inenge yatengewa muZimbabwe inozouya muSouth Africa. Iwo vari kutoreketa wosaziwo kuti wakateedzera
kasvasvaira kacho wakatoboya kuti kari kutobva iko kukambani yavo chaiko chaiko uye kuti wanhu wese wese. Rekai tigoramba takaringa. Nyasi tanyepiwa kuti kwai wadzimai waZex Manatsa Stella Manatsa watisiya Nyasi kwai wanga wane makore 67 wabva wasiya Magwicho yavo 3 avakapuwa nayawe idimwe yavo uzorore murugare. Nyasi mari yokuAmerica ainge iri kutengiwa kana nomari yomunyika yasvika 546 nemasendi 72 kuita pachirungu $546.82 dzomunyika. Ipapa makambani apuwa mari inoita mamirioni 15 chaiyo. Rekai tigoringe kuti zvinenge zvichienda nokupi izvozvi. Kwaiwo bhangi ronyika wagotoreketa kuti wakatengesa mangwenjere awo akagadzirawo goridhe aye kwai anoita zviuru 6 no$490 pachirungu 6,799. Ipapa wagotonzi kwai wakanhadzira mangwenjere anosvika zviuru 10. Rekai tigoone kuti zvinenge zvitekera sei. Ipapa pokare wagototi mazhinji acho anoita zvikamu 75 kubva muzana 95% pachirungu kwai zvakatengiwa nomari yomunyika. Zvatai kunyepai zviya ngorambai makaisa dziso ipapo munoona zvinoitika. Wokireketi wari kutamba mangwana mutambo wechipiri wokudoka wachitamba nochikwata cheAustralia kwavari kuAustralia com. Tichagokunyepai kuti wanenge wakunda chere kana kuti zvinobenhuka pokare zvokudyiwa zvinhu. Kwai tinokadewere akuenda kuchikwata choReal Mallorca kunyika yoSpain. Rekai tigoone kuti kwakweretesiwa kunenge kuchiita sei. Takambomunyepa kuti manja yawakwaidzana nayo yawamunangagwai inogona kundokupurira pasi hezvo zvaakunetsa. Rekai tiringedzo pasirese. Kwai papa wosazi nozuro uno wagobata zvinodhaka zvoCrystal meth zviri mari yokuSouth Africa mamirioni 236 panhandare yeOR Tambo. Aidi heno mabi angu kuti zvaimboita sei, asi tiri kufara nazvo izvi. Waramaposa Nyasi paunga wari kureketa mudare waro reparamende wagototi iyeyu Popi Ramatuva woku Limpopo aribe chaakatadza ipapa nokutoti zvaakareketa ndochokwadi kuti vanhu vari kuuya munyika vari kuuya koopedzesa nzvimbo dzevanhu vanenge vachifanira kuti warapiwa wariwo munyika. Idi pakaita kunyangariwa mandozvibwira Megani kuti zviri kubvepi zvaakareketazvo. George Weah kwai izvezvi aritori mupinziwa mushishi nonyaya yozvinhu zvouori zvaari kube kutekaidza zvino. Rekai tigoringe kuti zvinenge zvitekaira sei tichishuvira kuti achiendewo aite zvino kana atadza aiwa ngaazorore hache. Kwai hurukuro dzanga dzichida kuitiwa katombo kanyai kunyika yoChad paribe chatekaira. Ipapa vanhu vese vari kutadza kuti wawirirane kuti watombodziite katombo kanyai kacho. Iyi zvaita kunyangariwa. Rekai tigoramba takaringa kuti zvinopera mushechere, asi tiri kushira kuti zvireke kugwarasha vanhu kunyanya. Kambani yoAir Tanzania kwai ipapa yatoita kuingidzira ndege yayaisa inouya kuHarare kuti iise ndege inotakura vanhu 160. Tiri kuramba tichizvitenda. Kwai ndege yaakutakura vanhu izvezvi ndorudzi rweBoeing 787. Tiri kuramba tichiti pamberi nazvo. Munyaya yegumisira wari magweta kuBritain vari kuita kuhwisana nehurumende yavo nokuda kwezvayakaita zviya zvokuti iite dhiri noRwanda kuti vanhu vanongada kupotera ikweyo vanobva vabenhutsiwa voisiwa kuRwanda. Rekai tigoone kuti zvichaperera papi kana kuti zvichahwinhiwa chere. Tinenge tichida kunyepai. Takadaro zvedu mabuja panyasi zvirauro tapetera pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.